Right, muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya update yemurume uya arikunzi akaurayiwa nehomicide nepolice nenyaya dzemabhero wanzira kusmagula mabhero. So ZRP yazobudisa statement iri kutaura kuti vatone itori operation iri kuranwa iri kuitwa iko zvino yemabhero iwaya. Saka pari kunzi that guy ari kunzi akaurayiwa vakanga vakaescota rori yavo ine mabhero. Saka zvavanga vakaescota rori iyo ine mabhero, kumberi vanga vakaisa imwe mota, kumashure vanga vakaisa futi imwe mota. Saka panonzi papane Mark X neRanex ndo mota dzanga dzakaescota rori iyoyo yemabhero. Saka because maZimbabweans tatodonyozonzwisa kuti chii chakakonzeresa kuti murume uyu azosvika pakunzi ave kurohwa nepfuti. So ZRP iri kutaura kuti that guy iyeye ndiye akatotanga kubudisa pistol akatoridza moto. Bozata mota yavo ivo Mahindra yepolice yakatorohwa ine pakatorohwa panenge mabara 3 pafenda remota. Ameno mukana mukunyazonzwisisa kuti yakarohwa pafenda. I think vanhu vakawanda vanogona kuzvinzwisisa kuti chinonzi pafenda chii. Panenge pane kune vajera mota dzekudhara panenge pabhamba ipo pamberi papo ndo fenda racho roke pamberi pepe ndo kunzi panga pakarohwa chi Mahindra. Saka ivo ameno kuti revenge kuti vakapanika or something ndobva vangonorohwa. Mfeso yaronzi akarohwa uhuro nepfuti ndobva atofa. Ndo situation iri panapa. Saka nyaya iri kubuda yakadai so iri kunzi the Zimbabwe Republic Police confirmed the arrest of Philemon Matiashe 32, Tawanda Chafanza 33 and Owen Wenjere 29 for smuggling second-hand clothes and the death of Admire Tawanda Sibanda 40 during a shootout incident with police officers in Mutare on 16th of October 2024 at around 5:30. A police crack team on the anti-smuggling operation acted on received information and intercepted a main rig truck registration AFG 7429 along Vumba Road. After Prince of Wales 10 of Mutare, the truck was loaded with smuggled second-hand clothes and was being escorted with 2 vehicles, an unregistered silver Toyota Ranix and a silver Toyota Mark X registration AFY 1037 driven by Admire Tawanda Sibanda. The team flagged down the truck, but the driver sped off. Another Toyota Ranix vehicle registration number AFH 8368 blocked the way, and subsequently Admire Tawanda Sibanda pulled out a pistol and fired towards the police, resulting in a shootout. Admire Tawanda was shot on the neck and succumbed to the injuries on the way to the hospitals. The police Mahindra vehicle was shot, resulting in 2 bullet holes on the front left fender. Philemon Matiashe, Tawanda Chifanza and Owen Wenjere were later arrested by the police after a speed chase. The arrests led to the recovery of 104 bales of second-hand shoes and 138 bales of second-hand clothes which were in the truck. The Zimbabwe Republic Police applauds the public for providing valuable information and warns smuggling syndicates against engaging in violence confrontations with police officers. Such actions will be met with appropriate response for the law to take its course. Saka panapa nyaya iyi kureva kuti tisataenda kune tisatatarisa zvinhu zvakawanda. It's the matter of jealous futi inozati nyinenge yakaitika nevanhu because kutotipirwa kunzi aiwa ningi vanofamba vakaescota mota yavo. Saka kureva kuti police inoratidza kuti inenge yakaenda kuside uko yakagadzirira. Ndo zvinhu zvatiri kuona zvikutaurika pamusoro penyaya iyoyi. We understand kuti yambenge yabuda nepamwe pachinzi anga achitira kuvharidzira kuti mota yake isaritsungwe isaita sendo bharowa nepfuti, but panapa police iri kubudisa kuti akabudisa pistol ndobva atofire 2 bullets ku left side tender fender reMahindra yavo yepolice. Ndo zvakaitika. Saka ivo vakabva vadzosera. Unozwa kuti self defense. At the end of the day munhu anenge akuzotyira kuti upenyu futi hwangu kaye chero ndichenzi ndiri mupurisa, but at the end of the day ndiri munhu. But zvikunzi zvakazongoendawo nepamwe ndobva vanorohwa muchinda uyo pahuro. And
vamwe vacho vakanga anavo vari kunzi vakazomhanyiswa futi vakaitwa sei, vakabatwa mabhero akanga ari mumota imomo ndobva atorwa futi. Ndo nyaya iri kuitika panapa, ndo nyaya yatiri kusangana nayo iri kutenderera. Hama dzadiwa, pari kupisa ipapapa because maZimbabweans akawanda vangarotaza kuda nizonzwisa kuti chii chazvo chakanyatsoitika panyaya iyoyi. But you know, statement racho ndobabudisirwa arazoitwa nepolisi panapa. Now ndakuonawo mamwe maZimbabweans vanganga vari kubvunzisisa nekuda kunzwisa chii chiri kuitika. Vari kuti mutemo unomboti chii chazvo nenyaya yemabhero ebhutsu aya. What is illegal? The smuggling and transportation only. Then once rave kumbare or kuna fourth on the floor rava legal here. Help me please. Dakunzwisisawo kuti chii chinoitika, munhu ari kuda kunzwisisa kuti saka bhero racho rinosungisa pakupinda chetere. Kana richinge rakutengeswa harichasungise because kumbare zvinonzi anenge akangozara ka mutauni anenge akangozara futi. Saka ndo nyaya iri kuda kunzi chii chinenge chichida kunyatsoitika ipapapa. Mwari kuti mabhero agara anopinda, but inyaya yekuti these guys vanenge vakanyimwa mari chete, saka vanobva vangorwadziwa kuti munhu ari kutinyima mari akutoita zvechimonyamonya. Mumwe ari kutaura panyaya iyoyi. Mwari kuti ko inga pari kunzi pane pistol and fired police officer 1. Chii chiri kunyatsoitika panyaya iyoyi. Mwari what is exactly with used clothes, with no longer manufacture clothes here. Used cars dziri kungopinda 1. So what's up, chii chiri kuitika. Mwari kuti I think police ukabvuma zvavanoda kana vakumisa vakabudisa futi muchinda uyu violence ndiyo ndo maonero angu. Alright, unzo police ukabvumawo zviri kuda nyaya iyi iri kunyatsonetsa, but vamwe vari kuzvitoma eyewitness vari kuda because inini nyaya iyi pandatanga kutomboibudisa ndatomutaura kuti guys nyaya iyi kai pari tricky kuti tinyatsonzwisisa kuti ichokwadi here chanyatsoitika because mazuva ano zvakunetsa ka unongonzwa kuti aiwa kwaitika chakati saka tatinyatsorova research yakasimba. Vataona vamwe ma-eyewitness vane zvimwewo zvavanga vachitaura, but panapa ngatimbotry kushanda nezvinhu zvekutaurwa nepolisi since varivo vanhu vemutemo. Alright, mwari kuti I think police apa inenge yaka-overreact. Okay, mwari kuti why is ZANU-PF government killing someone unnamed civilians try to make a living in a country that you have 99% unemployment rate? Zvinonetsa guys, but anyway inini ndangoti ndidarike nepanapa ndichingotry kuda kuti ndingoonesana nemizviri kuitika. Nyaya iye tachitaura munhu wacho anzi nickname yake anenge wasu ndo nyaya iripo, ndo maurayirwo ari kunzi akaitwa. Pari kunzi iye ndiye akatanga afairisa aridza kapisto kake kwavari, ivo ndobva vazodirawo moto kumota yake yanga nayo. Ndobva zvazongoendawo nepamwe baruwa pauro. Ndo situation iri panapa. Muri eZimbabwe handisi kuzivawo kuti nyaya iyi imimiwo makaitarisawo muri kuionawo sei. Inini pangu ndasakura ndazunza.